Yuwi asikana huku 300 ka1. Vasikana vendiwe mukwasha wangu anondigonera, handizivi kuti ndomutenda neizvo. Makazvigona asikana because 300 ka1 dzinotinetsei. Dzinonetsa zvekuti. Mukwasha wangu anondiitira zvese vediwe, hapana chandinoshayiwa nekuda kwemukwasha yeyu, but mwana wangu asikana anzwa nekurohwa. Mukwasha wangu anorova. Anorova futi mwana? Anorova zvisingaiti, handizivi kuti ndozvigona. Vana vanonetsa bhubhugara pasikani mwanangu. Mwana wangu anzwa nekumavanga, ava nevamavanga asingaiti, ndotosheya kuti ndoita sei, but zvaita seiko nai mwanangu? Munoripota kumapurisa, munoenda kumapurisa munoripota osungwa. Manje tikaripotera mukwasha tinozoita sei? Torarama sei? Kuita sei kweyasi? Kuripota chii chacho? Aiwa ngasi. Samuda kuti murume wangu asungwe. Asungwe. Zvakanaka here kuti iwowo azopinda panozosvika pinda pana uri box nai. But ndiri box here ndafera, handizizo chiti rangokuvara. Kukuvara ronda here ndinongopora. Aiwa ime mama toimvura izvo zvimunditove ronda rinotopora izvo. Titambire mukwasha. Mutambire komai. Titambire mukwasha wangu. Ndovinda kuigira ka. Kongowa kuno. Umafarira. Yana. Mai achagari. Maita basa mukwasha, mufambe zvakanaka. Ufambe zvakanaka mwanangu. Alright mama. Muzokutenga kuti dzinga. Aiwa ndinotenda mukwasha. Maita zvakanaka. Maita basa. Fambe zvakanaka mwanangu nemurume wako. Okay mama, musare bo. Onai ndakuudzai kuti mukwasha wangu anondichengeta. Onai girosari rauya iri. Iwo mafuta enzungu ndo anofira mwana, mafuta enzungu nemafrauzi maruva. Ndoita sei nai asawika? Regai mukwasha wangu andichengete vediwe, regai ndichengetwe nemukwasha wangu. Say no to domestic violence.